Mukoma, mukoma Maneti, Maneti vengoma Dundu Mana tala Butsa from heaven. Chimukoma vabuda nekutepeni. Chisamero sawira. Chiona wava pamawani. Tichesta. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Kumaranzi watonditsikirira. Inga zvakaoma kukupa mabhanana, dai wandikochera. Hauchina kukwana timi here king mairova masaita madhai nemahoti nanasisi aita mudziva rerufu paya wakatikita. Chitarisa uone edzi yakutekana mwana. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke. Waiwanza nharo uchiita chimero. Chiona wadzikira zvekudzoka kuzero. Zvinosheya dzareba kufanana nedhongi. Wakaporonga life ndimi ana porongi. Yambiro yamukoma, upedza zvawakatanga. Utorova mapiritsi kusvika zvanaka. Ukada kumasiya unobva watisiya. Handidi uparare, vanhu vangasuwa. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Kumaranzi watonditsikirira. Inga zvakaoma kukupa mabhanana, dai wandikochera. Hauchina kukwana timi here king mairova masaita madhai nemahoti nanasisi aita mudziva rerufu paya wakatikita. Chitarisa uone edzi yakutekana mwana. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke. Waiwanza nharo uchiita chimero. Chiona wadzikira zvekudzoka kuzero. Zvinosheya dzareba kufanana nedhongi. Wakaporonga life ndimi ana porongi. Yambiro yamukoma, upedza zvawakatanga. Utorova mapiritsi kusvika zvanaka. Ukada kumasiya unobva watisiya. Handidi uparare, vanhu vangasuwa. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke. Kumaranzi watonditsikirira. Inga zvakaoma kukupa mabhanana, dai wandikochera. Hauchina kukwana timi here king mairova masaita madhai nemahoti nanasisi aita mudziva rerufu paya wakatikita. Chitarisa uone edzi yakutekana mwana. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke. Waiwanza nharo uchiita chimero. Chiona wadzikira zvekudzoka kuzero. Zvinosheya dzareba kufanana nedhongi. Wakaporonga life ndimi ana porongi. Yambiro yamukoma, upedza zvawakatanga. Utorova mapiritsi kusvika zvanaka. Ukada kumasiya unobva watisiya. Handidi uparare, vanhu vangasuwa. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba. Ndizvo zvawaitsvaga, usachema. Taiti kune edzi uchiramba. Mazuva aya aya ucharema. Wairara kubhawa usingadzoke kumba.